2023 edition holiday in Mutare yaicelebrata vadzimai vari music arts. Kumana kwako kaipa second runner up Flourish Machoere from Chipinge. Kunashe studios zvakare. Hey, first runner up winner Caroline Chidzikwe. Kunashe studios zvakare. Akomana ende zviri pachena. Winner Dorcas Moyo. Ini kuita kurakasha maawards. Kunashe studios kutora ese kana kusiya kana one. Manyama. Music and Kunashe and Mutawaya. Let's put our hands together. All the way from Chipinge. Makoro Takaita. I'm sure. Congratulations. Also in this segment of Mighty People and the Brown Worshippers. Let's put our hands together.